Nandakuwirira nawo bani. Ndipedzere ivana vangu wese. Ndisala ndisina mwana aiwa ndina. Ndingature kanenge anoprofita. Andibatsira kudambudziko iri. Kwarare upenyu topatinoona kana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mose kumativi mana enyika kwamuri. Semaziviro amunoita isusu veDrewmas Media tinotendera kane nyika yeZimbabwe tichinzwa nhau dzinenge dzichiitika munzvimbo dzakasiyana siyana. Naizvozvo hatigumire pakunzwa nhau dzacho, tinozoedzawo zvakare kutsvaga vanobatsira kuti vange vachiyamura. Senhau yatauya nayo zuva ranhasi hatisati taziva kuti ndiani atichapa bhatani yekuti endaka unobatsira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadini kona isoko? Hayi nyaphila, sikwandi njani? Aiwa ndiri right zvangu. Hayi lami ngiyaphila. Siyalibingelela sihlobo esithandekayo lapha elingabe likhona. Themba lapha esilithola khona liphile kuhle. Njengokuba kwazi kwenye ukuthi thina njengeDrewmas Media sihamba indawo lendawo sisizwa ukuthi abantu bahlezi njani, abantu bahlangana lezinto ezinjani. Yikho phela namhlanje sibuye lapha emuzini ukuthi sizwe ukuthi kuhamba njani. Njalo nje abanye ayisizwa kuphela kodwa nxa kulodubo siyazama ngazo zonke indlela ukuthi sibancedise. Elami igama ngoThando class intombazana ingiyako Ncube. Nawo yathi nayo zuva ranhasi kamuri yeZimbabwe inawo inosuwisa zvakare tina gogo vanotaura kuti vairoya kana kuti toti vanoroya, asi basa racho havacharide, vaneta. Uyezve chakunyanya kuvarwadza inhauka yekuti 10 yaye kumhuri kwavo vari kuti aiwa kaonai vana vangu vaperera pasi, hazvichaite kuti ndirambe ndichiendera mberi ndichipa vamwe vana kuti vange vachidyiwa. Indaba esilayo namhlanje indaba singathi ezwisa ubuhlungu, ihlupha njalo nje ukuthi kanti kuhamba njani, kwenzakala njani. Yebo, indaba esilayo namhlanje ngekagogo osekhulile. Uthi yena wayesenza lokhu ubusebenzi bebusuku, singathi ubuthakathi. Ukhuluma njalo ukuthi khathesi into esimhlupha ukuthi isikhathi sakhe sokuthi abulale umntwana sesikwanile, kodwa uthi yena ubebulele umntwana. Ngokuzwa kwethu indaba ekhona ukuthi ubulele umntwana omunye. Abanye bakhe bathi hayi osipheyo uyena kasisuthisekanga ngaye. Singazi ukuthi kusuthiseka bathi ubengaqinanga abakuthandayo yini kumbe ubenjani, bathi so sifuna omunye. Saka indaba ekhona ngeyokuthi ugogo sebemuchaya everyday, uhlale ekhala emini ebusuku kasakwanisi kulala ngoba sebefuna omunye. Village ratiri rinoiri 100-200 meters tinenge tasvika paya patakaburitsa nhau yemurora airara natezvara. Tiri muarea kana muchiri kutondera mbuya vaitaura kuti village inorawanda mahure. Ndo matiri chaimo. Asi ivo vaikomplainawo zvemahure havana kuziva kuti village inorawanda zvakare varoi. Indaba esikuyo yiyo liyana phela nxa lisazi indaba esayiphumisayo ekababazala delala labo malukazana. Senkwadzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regedzai tikupei chirongwa chezora nhasi mumbonzwa vachitaura gogo, munzwawo vana vari kuafectika vachitaura, uyezve baba vasara vamwe vakarohwa kare. Baba vasara vachitaurawo zvakare kuti zvakamira sei. Wathi phela singayiqedela isikhathi siqale sizwe ukuthi bona indaba yabo ihamba njani, yini okuhluphayo. Wakaita teshra wangu, ndateshra wangu. Wakanditi iwe mlora. Umoko ndamona mujiro alitambali kubhokwa uti awite.
Vandanyara rangu. Ndipo wasouya futi. Wakati watu kudiga mrola nyaye yandikutaulira hii. Kati yeye kapana chando sandro gona baini gita. Yo. Ndipo wakazouya manji. Wakuya koti. Mrolo kazoti chiko nyaye. Kati baba. Nanti ya mumu wako kufamba kwa kitashi fulana ndo wangu akatashi jamali manje nino utega uno wangasinga fungire kana pana zanigaite ngawaite si wangu ngawaite si arumako ndo ziba mshonga kukadzirisa kugadzire murume wakoyo ndikati zvikanzi yaiva nguva ino yezvizhi yaine vauya chakuoma kudai kanzi mbaura ndauya mandiyo inei anga yanguva ino ende ndauya muroora uri kuti udike noshoko riye kana pana chandotaura ine kana kuri kuuraikunga ure zvake handina basa handinazvo ndingamiitire ndopavakati vaiwa muna zvamunomuitira sei ndikati napane chandinozivawo chandingaite kanzi ndikiti wanga vari ng'anga tirangowacho waira petrosi dzokora kusitarawo kubva ndagara ndakaita svondo yese wazouya futi yangu yechibayo ine waura ukatsoti kudiko noshoko riye hapana chandiri kuziva ine kanzi hapana chauri kuziva zvari kuita nyoronyoro izvi zvidikidiki izvi uyo ndikugadzire inini hapana chaunomboitiwa ndikugadzire manje nepfungwa dzakanga dzikandorasika kwandiri ndangoti ngandibatsire sati zvokutanga kudai vanga zvitadzi baizvi vanhu vari kuita mbiri yekurapa kudai ava wandidini wanditeera kurikowa kurikowa ndakunditemberera nyora wanditima kudaro makatemerwa pai mbiri uno wese ukatemberewa uno mwiri wese pana pakasara baba mwiri wangu wese ukatemberewa nyora ndatemberewa nyora idzodzo waningirikina apedza kutitemberera tikuti amuroora ndakupedza nazvo hazvina zvichadini hazvina zvichakutambudza ndikudzenga vandikaita mai ndotemberewa kudaro ndapedza kutemberewa kochinzi ndapedza kukutemerera muroora hapana chavaona kana nalini ndopa ndikazonzwawo ndopa ndikazonzwawo nyora idzi dzakuita sei
Sakutirwadza ndikawara chaizvo ipapo. Ndikawara. Ndapedza kuwara. Ndapedza kuwara kudaro. Vandagara zvangu. Vandazopora. Mairwara nei? Naidzo dzangu ndowaisa miri wese. All right. Yandakuwa miri wese. Ndapedza kuwara kudaro. Ndikawara zvokuti ndaigomera. Ndapedza kudaro temberewa. Pandanengerekena. Apedza kunditemberera kudaro ndakubva ndipedza pera wese. Hapana chauchaona kana narini. Unaona ndiyo wangu iwe. Unomuno wangu mukuru wokutanga. Umwana wokutanga hazvinetse. Pane chauchaona kana zvikatodii. Palo zvapera ndibandabva koko. Ndaenda kumba. Ndaenda kumba kuye. Ndaenda kumba kuye ndipandikasvika kuhwarapo. Ndahwara kudaro ndopandika. Saka imimi matemererwa marwara makazotanga rini kunzwa kuti makuchitanga basa ramanga Ndakatosara ndikaita gore rese benini. Gore rese nyora dzapora. Andichatsinzwa kundidzimba. Taporawo. Ndakatanga kunzwa kuti miri wangu uchisiri mushe uno. Miri wangu uchisiri mushe uno ndega nemuchipfuwa mangu. Kuwarira futi vana vese bwazvozviziva ndikati vana vangu ndoke iripo. temererwa saka ndonyora dzacho dzakazoita kuti muchitanga kuroya. Ndakafamba ndikarota sondorota ndinawo vanhu vaye. Ndikati zvinakasaka ndiri reiti. Ndingaziye kuti aiwa. Uraiti vachindatowa muroyi. Ndakutoro yavo. Maona manje. Ndakutoro yavo ini. Ndatowa muroyi. Sekuti ndikana mwana wandine mukatumu. Nye iyoyo. Vakazvinzwa vese ari kungoti mbuya waroyi. Wakandondona ndotambira waroyi. Hapana chandimisa mushe chimbiro. Kuzohwara kwandikaita kwacho kuaiwa. Hapana akaita hanya neni ndokuti ndimuroyi. Saka imimi pamakange manzi makuroya. Pamakanzi makuroya imi pamakaona kuti ndakuroya. Vanhu ivava hamuna kudyawo hama dzavo here dzava kuzoda kuti nhasi unovadzidza baini mwana wangu handizviziveni. Handitozviziva. Ko sei musingavabvunze kuti ko imimi maakuda kuti mudye kwangu ko kwenyu, nekuti kana mushanda pamwe chete handiti zvinofanira kunge zvichienzana. Abvunzike vanenge uchirohwa ka. Pane zvisimbo zvavo zvikangurujana kumberi kuno. Vanenge vanazvo uchirohwa. Ko imi mamusina yenyu tsvimbo? Ndaiva ndainzviwana kupi. Kunzi makuroya imimi maifamba nei pamaienda kunoroya? Waindivatitsaka tsvimbo dzavo zotichienda. Vakakubatsai tsvimbo makutoenda? Maibhururuka here vati maifamba? Famba. Ndizvo zvandichada kuroya. Ndairoya navo. Ndandichada ba.
makadya vanhu vakawanda sei nguva yamairoya? Handisi kuziva. Ndinoziva mwana wangu vana vangu vairi. Baba amayo nidimo hapo. Nengi huyu. Nidimo ndobi? Ndia ana baba waliparara. Iwao ndo wakashaya? Siwo uchete wairi. Saka vana venyu genimo. Kingi genimo forward nengi kubva zvamatanga huro iho ndo vana venyu chete vamadya kokuma next door next door andizive next door hakuna ko hama dzeva vamunoroya nawo madzoa vanoroya navandiziweni saka imaingodya vana venyu chete musingaendiwo kwavo kunodya zvite ndiarikutotanga kutambudzika izvozvi amai ari kutanga kutambudzika ndiani zvito ndiarikutosvipika izvozvi naro ndimonera chiro rikandibata pai ndizombomuziva kuti mwana wangu amai munenge makutoda kunomudya izvi rakatwa pachikwereti amai kani nyaya ipo ndeyekuti izvo vantu amaiguru wangu nomukadzi wangu ndiye mukuru festival mumba medu. Ini ndofunga ndasara ndiri kutotonga mhuri yacho. Saka chikandidetsera chekuti pakurwara kwakaita apa ndikazongosvika panapa rimwe kuseni chiwamhoresa mamuka here amaiguru zvikanzi ine handisi kurara nekuti ndoda kutaura ibaoni ndiri kurara ndichirohwa. Zvikati mukurohwa zvikanzi maziso anoise kuzvimba kwamukati sangoresa maziso angu zvaakaita kuzvimba kurohwa. Zvikati muri kurohwa kuti zvaita sei. Zvikanzi vari kunditi hanzi pano mwana mukoma wangu akafa nekuzvimba dumbu achizongofa zvekuti ndikandati naye aradzirwe panapa iwo amaiguru ndo vakaramba vakati ndoda kunojira mwana wangu kumapurazi uku. Saka nawe ikatika ndiyo kuti izvo zvadaro sikazonoradza mukomana kumapurazi topatadzoka topatagara pano. Saka iye manje ndiwo vari kuti wamwe wangu vari kunditi mwana uyu watakadya uyu haana kukwana taakuda aripo ari kubhurawayo musikana akati svikei ndiwa tiri kudai ndikuti zvikwane. Ndopandikavabvunza ndikati imi nhaye mamaiguru kemi vanogona kuti imimi mutorehwe musikana iyeyo mudyi munozva mukawaitirawo here. Saka ipopo waimbonomborumbudza zvavo but ini zvaingondibata. Saka zvangu semunhu mukuru anga asaya pamhuri ndinouya panapa every time but pandiri kuuya panapa ndichisvika panapa nhau yandiri kusangana nayo ndikusangana nekuchema kwavo. Vari kungochema vakangosvika tse vari kuchema chete vari kuchema please baba munini ndiri kurohwa zvino vari kunditi inini kana ndichinge ndanhikirikina mandipa uyo akubhurawayo zvakwana. Saka inini ndo handisi kubvumira kuti ndipe munhu wokubhurawayo. Ndikati saka imi muromo yenyu chete kungobvuma chete kuti ndikinendo zvino ndikanzi ndikangobvuma chete anoita sei anoenda. Saka at the same time pavaidaro ipapo isusu tikazofona musikana wokubhurawayo vari naye musikana kuno nhau ikadai zvikanzi zvamutoita zvibaa munini ndiri kutorwara zvekuti kutorwara kwacho kukatorisiya zvekuti handisi kunyatsozviona zvakanaka tikati no kuno kuamaiguru vanochikamu chavari kutaura hatichika. Saka zvavari kutaura chikamu ichocho iye angobhurawa yacho taura achitoti chi no please ndibatiriwo munamato unoposi pamunogona otherwise tichatokupai phone number chitotofona muchibva mataura naye izvezvi hatichika. Nekuti iye ndiye akandifona ini handizivi nyaya dzomuno. Saka ini kundiziva hangu kuti inini vachisvika havana kunditaura kuti nhengi ndiye ani kundiroya nhengi ndiva ndikufamba naye ndangoti ari kuita sei asi vaingoti ndikurwa nawamwe wangu wandinoroya nawo asi kuti ndinzwe mazita yawo handisi ndaita sei ndaanzwa. Saka maybe zvamasvikawo masawira mukamasvika muchibvunzirudza hatingakwanisi kungonzwawo mazita evanhu vaari kuita sei waari kufamba nawo vari kuroya nawo
but kutaura chokwadi because mukoma wangu pana pakapa kuseni rimwezwa haana kufa zvose kurwaraka akangomuka usende bva rohambama bva afira futi ndikatoenda naye ini kuchipatara uko hatiri manaka saka madeath yacho kufa kuvanhu vese panapa inini otherwise mbamedisi sanga 37 pamama igura nditika tasara vaviri kufa kwavo chendikongoti one time go waenda kunoshamisa kweyo kanditika zvekuti tasara 2 nomwe mukomana nemhuri yandinayo otherwise ipapo manje vakoma wangu vese vakasiya mhuri ndikasiya anasisi wangu inini wamwe wakasiyira inini wamwe ndikasiyira vese vana vavo otherwise pangosara vana vashomanani ndiwatinawo asi chikamu chokuti pane zvinenge zvichifambika tanga tichingochibata kuti chiri kufambika asi kundiziva kuti ndianani ini handira zvandiri zvandinoziva saka otherwise zvamauya imimi kana kuti pamaybe utanzwa kuti pakatomboendwa kukoti kuti painhau iyoyi inhau yekuti pakati inini zvandikaita ndo zvekuti ndasvika pana pamushure monge ndakaona amai guru vachirwarawa ndikasvika panapa ndikanzi no ndiri kurohwa ndikati zvino ndova ndaenda kwasabhuku ndikati sabhuku yaunzwa zvekutaura chii yaunzwa zvekutaura amai guru wangu zvikanzi kwasabhuku no hazvigone uyu mwana wekumwe kumuntu da kuti isu vatore hama dzavo dziuye titaure tiri pamwe chete saka tiri patime yekuti isusu tiri kumirira kuti isusu anasekuru wavo hanzvadziwa wadziuye ini ndikatozongwa zita rakubva nokukoti kuti uyai kuno mwana muye mutitaurire ndatingatoita mhosva ndikasvika ndikavabvunza mapurisa ndikati ini handiziziweni ini ndikatozonzwa yafoni kubva kubhulawayo kuti ini ndii ndikufurirawa kuti wataure ende zvikandibata kuti ini ndikufurira vanhu vabatire ndikatori mubatsiri waamai guru ava vachionzi ava amaguru vanofanira kubva panapa vadzokere vaende kumba kwavo nokuti zvavari kuita izvi vari kufuriwa nowanhu kuti wataure zvazvikafanana naizvozvo ndikati vari kufuriwa ivava ke munhu anofuriwa vamwe vachitoti anopenga kupenga ndikati inini kweye munhu anopenga anoramba achiti zvaataura nhasi mangwana achidzokorora izvo zvaataura zvidzokorora ipapo ndikati kupenga cho ini handinyatsoziva saka ramaona ndinotorangwa izvozvo kana kugomba nanzwa kuti chii ndikubva ipo pandiraenda kwandikugara uku kuti ndiuye kuno kundiatozonyara kuti imi muripo nokuti zvawanoita vanhu vacho vanoti kana chinge nyaya dzadaisi vanenge vakundinyungira mashoko asi kutaura chokwadi zvekutaura maiguru ndizvozvo mapfiro ari kuita vanhu pamba panapa ndiyayo asi kuti ndizive kuti vari kuuraya naye ndiani handiziziwe ivo vari kuchema vachiti ndikurohwa shuwa kutaura kuti vari kurohwa itoto vari kurohwa ukasvikira mwezi wa every time paunosvika pana panzwa kuti ndikurohwa stereke kuti vari kuda mwana anonzi erisi ari kubulawayo saka maybe ndo mazira ndinoita saka marunga kudii mimi kuti mugadzirise mhuri kuti gadzirise mhuri no zvinenge zvakuda vana vangu vese varipo nokuti nhau iripo ndokuti ini ndine madzikoma maviri vanomhuri vese uyu anomhuri anokona iri dongo rimwe riri apa vese vapapa vachomuka taisa apa padzimba dzamakatarisa apa vakafa 1 day mukadzi kuseni murume manheru vakafa 1 day wakoma wenyu mukoma wanga akasiyira inini chaika pano mukuru anosiyiwa nouyu ini ndiri number 3 akafa 1 day kuseni akafa mukadzi manheru akafa murume tikavaradza 1 time saka aya me hatizive madhokota changa chiri chii saka inini mukoma wacho vana vamukoma iwayawa ndini baba wacho wana wawa ndini baba wacho wana vamwe vana hanzvadzi dzangu vanga vasina baba naamai ndini baba wacho saka nherera dzese ndini ndikuchengeta newawa ndini ndikuchengeta ndini mukuru wacho saka otherwise munozachara chimwe kana ndaanovaonawo vakuru ndine vamwe vanun'una vangu munokuziva tite pano baba vangu vana madzimai vaviri ndino vamwe vanun'una vangu vandinawo omimba mamainimo asi vana vababa vangu handivarasi vana vababa vangu saka maybe kana this thing nyaya yachinge takuda kuprocessa kuti tifambire nyaya iyoyi vanofanira kunge vari padhuze tifambira vangu chite somhuri imwe chete handirasane nawo but chikamu chinoitika ndechekuti munongoziva zvinoitika kana vanhu vachihwara maybe kuhwara kwavanoita kunogona kudai kusipesisa kwativenganisa kana kuti kwaita sei ndinge ndakungoti aiwa varumba vari padhuze nenditiite izvi kuita kuti tisasangana mamwe mashoko ekuti yokunungiwa handimunzwa ndakabva kunenge kumapurisa zvokuti mapurisa vakatonzwisisa kuti ndasvika ikoko ndakuwataura ndikati uyu handikanga ndinaye apa ndiye akatofuna kuenda kubhulawayo kuti tizodai vakatozozviona kuti shuwa nyaya ndikuti ndainge ndichitonzi nditozaririwa asi mapurisa vakanzwisisa handakwanisa kuzarira
uyu ari kunzi wavakapedzisira kuendesa ari kunzi havasi kugutsikana naye vakuda mumwe ari kubulawayo handiti akafa zvarini ilasiye batwani ilasiye yanditika fira yakata mukomana yeye akafa yeye kawo ndo fira yakata mukuru festival nomba medu yakango festival nompa mukoma yeye yakango zvimba kudumpu zvezvi kuzvimba dumpu zvezvi zvisingaenda kuchipatara zvisingambozikana kuti chii chirikiitika then mukoma wacho mukuru wacho wayeye akazofa yoyo akabva angoenda iye anteera manje akateera iyeyo wacho umwe chete iyeyo fira yakata mukoma mukuru wacho mukoma wake mukuru iyeyo ndo fira yaita uyu saka otherwise awa vari kutaura zvinhu zvavanoziva chiri kuita kuti vasagutsikane naye chii zvakuda ivo waitiwo basa ichokwadi here kuti hanzi vari kuti uyu wamatipa haana kunyatsokora zvichienderana nevamwe vatakakupai izvozvo manje ndo imwe information yamangwanisa kunekirikina but otherwise hapana kuramba kwandinoita nokuti pawaipanana ndikanga ndisipo alright sofa tichibatanidzira mhuri dzenyu dzese vasiri vana vavo vega vashayika izvezvi vangani mhuri dzangu mhuri dzedu ndikawapedze kwangu iyo zvezvi kuno mwana last year mwana anga ari apedza 3 weeks anga akatori right akatoswera ari muchetigara tiinaye kungorara kwatikaita kumuka so tikaona mwana aoma ipo pamai manje seapa haana kuhwara akangonikirikina but ndikangoti otherwise kuita kwaMwari handiraba zvandakaita kuwana asi tingati vawanda sei vanhu vafa vawanda because mumhuri medu isusu ndakuti tikanga tiri 7 but tikanga tiri 7 tasara tiri 1-2 tasara tiri 1-2 vese vakafa vamwe vacho hanzvadzi dzangu inini dzakafa vana vacho vaingofa zvisina tsarukano uyu mwana mukomana wanga ari apa uyu muzukuru wangu mumwe mwana wahanzvadzi yangu atikati agare apa akatozopagura apa paari kugara apa manje so mwana wake futi angoita zvese sudden death ngoti kungohwara nguva dikiti kubva afa nguva iyoyo saka akatogura mwana wahanzvadzi yangu inosiyira inini apa amwe anongona dzimba dziri apa idzi akatogura akati hapagariki nanhasi apa asi pano kuwanda mungavataure pakuda bhuku rokuti ndikatoti gozi vanhu vachivairwa pagore taigona kuita paichemwa pamba pedu panga paripo chemwa bvunzai kana vanoziva paichemewa panochemewa zvokuti unochema kusvika musodzi vanhu inda mushana tiri kusaidi kuchipindi uku asi ndaiti kana ndikaenda so pamwe ndisati ndandozorora ndakutodzoka ndakutofoniwa dzokai so munhu ndinomota ndakurumidza kuzomhanya kuti ndiite sei wasi zvaiitika izvozvo because pachibheji vanhu vachifa asi handitaure kuti hatigoni kutaura chicho nechicho nokuti zvimwe zvinenge zvokungoitikawo hatisizive saka zvinenge zvakuda Mwari nokukonserta kana kuti vanoziva kana kuti n'anga kana kuti maprofita ndo vanokwanisa kuziva izvozvo because tingakwanisa kuvengana pasina zvatichaita sei imimi amai vasati vatanga kurohwa nekupupura kuti ndo zviri kuitika makanga matombozvifambirawo here kuti munzo chii chiri kuitika nawe pano haisi yekufambira kufamba kupedza nguva because kana mukafamba kwawaenda kana kupi vanhu vanotaurwa ndo vamwe chetewo saka pana nidi kuti kufamba kana vangetika handinda kuti mai maisu apa mai maisu pakapfiwa kana mwana wangu handiyakana kutora kana munhu zvino zvinoshamisa zvokuti mwana akangorara apa svika papa amuchirombongabva kuoni vanhu so kungorara mangwana kungomuka so kuchena kwese kuma 4 o'clock 4 o'clock munoza 4 kuzoti 5 o'clock munhu anga achironekera kuona mwana azorora asi handina kuenda kutsvaga munhu kana kuita sei chandikangoita chinhu chekuti ndikangotora mwana wangu ndikati ngaarazi umba ndakuzodzoka pamba izvi zvirikuita amai guru ava izvi zviri vachitaura zvavari kutaura iyi ndiofunga zvavari kutaura zviri real nokuti zvinhu vachazvo zviri kuenderana nezviri mumusha medu tambonzwa vachitsanangura kuti hanzi vakajoiniswa naatezvara vavo vakashaya here atezvara wavo vakashaya saka zvavakaitwa naatezvara wavo vakatoshaya saka izvozvo ini pakaitika incident iyo ndikandisipo ndikandikuti handida kutora ndikaishanda mwandaishanda kauko saka ininiwo ndikasvika nyaya dzatobva matare dzaita sei vanhu vatori pana ndichisvikawo ndikabhoedza kuita fasi ndidakaedza kuti ite sei but munokuziva sezvinhu zvaingondinyadzisawo but kubvawo ipapo apa handisi kuzivawo ushamwari hwavo nokuti pamwe maybe vanga vaviriranawo pakufamba kwavo
nokuti atezoro pamwanga vaivirira mukufamba ndosaka vakaitawo zvavakaita. Asi tichidzokera kumashure atezvara matsanangura anga achiti agogo ndeyekuti vaingonzi mangwana wafungei kuti agadzire murume wavo anova mwana wavo anditi. Ivo vakaroorwa sei, vakatsvagirwa naatezvarere kana kuti chii chakaiteka? No, baba wangu ari ang'anga yakakura atitika. Saka of course inini ndakakura nawo anditika na vese avanditi. Saka chikatika chikuti pakarorwa maigura wakawa zvinhu zvese zvokubva kokutanga kusvika kopedzisira zvakapatwa nababa anditika. Saka panga pano ushamwari wakanaka chaizvo isusu nona mukurunga inesese handitika. Saka izvozvo handifunga kuti izvo zvingaita here kuti kana dei inini ndikawa baba ndikakurodza iwe mwana wangu ndotora mukadzi achinto ingaite something here pakale papo. Handisi kuziva izvo, handisi kuziva ichokwadi here kuti zvakaitika kuti hazvina kuitika, but totobvunza iwo kuti vari kuti kudii pamavabvunza wakati zvakaitika here, maybe masavira kana muripo vanogona kutaurirai. Ko madzitete ari kutaurwa kunzi ndemamwe aibatsiridza ipapo varipo vapenyu pakuita sei pakushandana namama? Aiwa, maybe munongoziva zvinoitika. Ini handigoni kusvibisa bhuku kana kusvibisa pandinogara, nekuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika zvandinoona noziso ndozvandinokwanisa kuwitinesa, asi zvandinonzwa zvinenge zvisiri real handitika, kana kuti zvandinotauriwa handiti ndizvozvo, asi anenge achizvitaura ndi anenge achizwa ndizvo here kana kuti handizvo. So pakubva baba pavashaya mumhuri pane here ari kuita basa raiitwa nababa? Basa raiitwa nababa? Aiwa, hapana. Asi araita hapana. Ko pari zvino patingati mataura muri kuita aroradza kuti aripo. Nawo iri kuita ndekuti chikamu chiripo chiritinonetsa ndechekuti kana munhu achirapa anenge ane zvinhu zvake zvaanenge anazvo. Zvinhu zvake zvaanenge anazvo kana achinge afa tozvitora tozviisa apa tozvizorodza totsvaga kuti zvinozorodzwa sei. But nawe kuti iwewo pamushure mokunge wafa baba, inini somwana mukuru ndikanga ndasara ndikatora baba munini ndikavaisa apa, amai inini ndikavaisa apa, ndikati amai ndiri kuda zvinhu zvababa wangu zvese zvawaishandisa pakurapa kuti titsvage kuti tingazvizorodze sei. Amai vakataura kuti havana chavakasiya, saka nofunga ndopaikapererawo nyaya yacho. Amai wangu wari apa ndinogara nawo pana, saka rimwe zuva ndichimuka kuseni wakanditi mwanangu yakuna ndikutaurira. Watanga kunditaurira kuti mwanangu ndikurohwa mazuva ese, shinga iwana wangu ndikurohwa wana wangu. Ini ndikotaurira kuti wana wangu ndikuvaudza kuti wana wangu handichada nawo, but wanonharo wari kundirohwa mazuva ese vanotouya vachiti ko wazofunga sei, tipe zvatikataurirana. Saka amai vanenge vachiramba kuti nini handisisina ba, handichada nowana wangu wapera wasara washoma. Wana wangu taisaimoni mumwe tikabva kumwiga gore rapera paseri mushizha munguva inoi kwainga totaurwa kunzi chibage ichochi chiri munda ichi hachifanira kuvhurura kuti chijiwe kusvika chijiwe pasati padonha mutumbi mumba medu muno. But vamwe wacho vanotaura wacho iwawo kuti ndiwo vari kuita izvozvo wacho warova kuti tipe mudzimba dzavo wese ukaona vana vari bhowa vari kugara zvakanaka. Saka zvikutinetsawo kuti chii hatizivi kuti chii chiri kuitikawo, zvokuti kana ini chaichai kugara kwacho kwandikuita panapa ndega nditotonga kugara handitomboraraba, nditorara ndikasvinura ndichiti pamwe hamene zvichaitika because vaoneka vachiti nditonongorohwa ndeiri masikati anaya chaichaiva pa masikati kuno kwachigeza wanga vachitochema taura ndikurohwa wana wangu matadza here kuti mundibatsirewo ndoita seiko, ndoenda hangu here nosango zoti tutocha kuti mheno kutozviita sei, kuti mukada kuona kachaichaivo mumba medu munomu tanga tiri wangani, tanga tiri bhozi
no 1 2 3 4 pasara wakomana 3 musikana 1 wakomana 2 wakashaya wese zvinhu zvimwe chete izvozvo kunzi wanoita wanohwara kuita zvokuzvimbisiwa dumbu wakazvimbisiwa dumbu wanomboti rukawa chichi wanonyawa mheno kupinda kwanenge wakaita down munhu atofa mukoma iye watotaura kuti akashaya gore rapera paseri hatisati totamba kana gowa rake ipo papa kutaunze parudiwa mumwe saka tatadza kuzoti toitawo sei nazvo zvinhu izvozvo zvokuti indaita mwana mudiki ndini gotwe mupamuno saka naye mashoko yachanenge achitaurwa yanondidzimba zisingaite yanondidzimba zisingaite zvokuti ndatadza kuzoti tozviita sabhuku tikambomutaurira kuti yaunzwewo pakatanga nhau iyo kuti vanenge vachitaura vachiti ndikurohwa sabhuku zvatiendai kuna baba wenyu hataenda kugomo kubusteko hataudza mudhara hatauya sabhuku taiya kumuona handei zvikanzaiwo varamba kuya panapa zvinoda nasekuru wavo kumhiri tikati manje tauya nana mudhara waiwai hataenda kwamudhara wavo kupasi kwandi ndiwe mukuru wacho tauya zvikanzaiwa zvinonetsa zvinoda chi ana asekuru wavo kumhiri kwana sosera saka ikangoperera bati zvikundidzimba nezvokuti vanapa vachitaura kuti tikuda mwana izvozvi kana pasina mwana toda muzukuru saka tatadza kuzoti toitawo sei naye nhau iwe asi mazita avo munaziva here vanhu ivavo mazita vanotaura mazita evanhu ivo vanotaura munovaziva ndoyaziva vakawanda zvakadii vakawanda ikatori timu vanosvika kuchii 8 vanosvika bandeve chikuru here kuti maage groups akasiyana wazhinji wacho wakuru pagurupu ravo ravanhu vakataurwa munhu andikaona anenge mudiki 1 chete saka ndatadza kuziva kuti tifambisawo sei zvokuti kana mukaona zvinhu zvachisomitikiro anenge zvichiita kauntoona kuti nyaya iwo ichaichaiye mukoma wangu svondo rapera paseriro ainge atomboda kusungwa nayo mushure ajamuka amai avo wataura kuti wana wangu ndoita sei kuzvino vanhu vacho ndovati handichagona baini saka vanhu vacho ndopedzera kwavati ndichafunga saka mukoma wangu akazombopopota achipopotawo vachipopotera nhau iyoyo vachidza kutaurawo dumpa zvezvezvo kuti vanhu vanzwewo vari kunze saka but pagurupu rovanhu ivavo pano vamwe vakazotobuda vakaenda mumapurisa kudarwin nyaya ikatongiwa kudarwin ikanziya nyaya yenyu inoda kuti mufambe vanzi fambai vakomana vanotaura kuti ivo nevanhu ava vakashanda vese nguva yakareba sei patova nonguva zvokuti zvimwe zvicho zvinhu zvekutonzi zvikaitika ndichiri kutomwa ndichiri mucheche chaiye kubva kutanga kuita nhoroondi kunzi ndikatanga zvikatangiwa ndichiri mucheche bva kurukeo kukaitwa nyaya idzodzidzi kuti tisvike pakuzotanga kunetsa kudai so wana upumba medu vachingopera pachitonzi tiri kuda nhengi vachibvumira vachirohwa chinzi kuda nhengi vachibvumira vachirohwa kuda nhengi vachibvumira vachirohwa saka pari zvino kuti handichada nomwana wangu chitora inini hazviiteka tikutore tikuda mwana apa kana muzukuru vana makazvarwa muri vangani tari 7 saka 3 pano mukomana amusikana ari kunzi ndiye akatanga kushaya apa yamukomana sari pari zvino pasara 4 musikana 1 vakomana 3 asiwo ivo vanhu ava kumusha kwavo hakusi kufiwawo imwe imba yacho yati kutarisira kuti ndeikasakisa zvinhu izvozvo hapana ba problem yatati tanzwa izvozvo kubva kuno kutanga wacho aripo kusvika kuno kupedzisira ko ivo vanombobvunza here pavanenge vakurohwa kuti komhosva yangu ndei ivo vanotaura but mukukura mukugara kwawaita kubva kare kare wakunzi asekuru vanova baba wababa wedu pano zvavakaita kuna amai awo
ndo wakakonzeresa bozi mutauri wazvo ndezvinotumudza ana asekuru kumusha kwaamai wanotoziva chiitiko chesechi pachikaitika ikungonzi ikatomboenda kwamambo Matope koko achiri goto ikatongiwa pakanzi mombe nhatu nana sekuru ubva asekuru wacho waripo baba wababa waripo zvisena baba atizive kuti ikazombofambiwa yenyaya yese zutatichiri wadi akaripiswa mombe nhatu ndiani iwo baba wachinzi wadi wachinzi nohanzodzi dzaamai avo wachinzi nohanzodzi dzaamai ava wona baba wako chi zvaitika kuna hanzvadzi yedu hanzvadzi yavo ndiyo isina kumira zvakanaka iwo ripiswa futi vainzi vatadzei ndizvainetsa manje kuti zvichireva kuti nyaya kana yatanga futi so vanogona kuuya vachida kuripisa futi iyo wakatoripawa zvokuti ipopa tikatombo pazvikatanga zvinhu zvichiudza sabhuku achiti hatisvike ipapo musina kuenda kutora hama dzavo tikatotuma munhu akatoenda kumhiri kwacho ikoko mukoma wangu akanisira inini kwasosera pamhiri anochadzimba tikatotuma munhu akatoenda akasvika kunzi hatiuye ikoko tikuda pfuma yedu saka nhau iyi vari kuiziva uyezve havana action yavada kutora vari kuiziva but nyaya iripo ndeyekuti ndikaona kuti kuda kupfidzisa isusu heri saka ndikutadza kuzotima isusu zvavada kutipfidzisira chocho chii kunze kuti wauye wataurirana nanate zvavo sematauriro wakamboita pokutanga kunzima tochidzoka tambobvunza kuti muri vangani vanhu vatingati vashayika sofa handiti mati manga muri 7 zvichira kuti 3 vashayika ndo vana vemusha ko vazukuru vamwe vasiri vana wazukuru zvangoafekta vana chete afekta vana chete nababa wacho baba vakashaya kutoshaya kukazoita baba wacho ikoko waakutaura amai avo sematauriro anotaura kuti ndindikamurowa wewe vakafa sei baba vakashaya baba inini nanga ndisipo nandiri kwana brown uko kwandaigara nasisi wangu mapurazi ndi matauriro aonoitwa anonzi waruwa mbama izvongoti unobuda panze kana kuma3 tuende uzibatsirawo ndipo wakaruwa mbama uri pafuranda baiwo iyi kusvikira vatofa vakamborwara here vabva wabva kuruwa kudaro katongonzi mota zvahaiwa mota kudarwin zvasvika kutopfira kudarwin asi havana kumbotaura ndarowa nani kunze kwekushaya pane here mamwe matambudziko amuri kusangana nawo muupenyu yakawanda akaita sei urowa nezvinhu zvinenge zvichiita sei kumanifesta here vachitaura paari kana kuti unongoona kuti munhu arohwa unotongoona wega kuti munhu arohwa zvokutaura paari izvo zvawanda zvikanyanya zvokuti zvinhu zvinenge zvichitaura pamunhu zvikawandidza honguka tinotenda chose nekuteerera kana kuti nekutarisa kwamaita nhau mainzwa tichitaura nhau dzakadai so vazhinji vanoti madhirama vazhinji vanenge vasiri munhau dzakadai so vanoona ari majokes asi pinda mazviri ndopaunozonzwisisa kuti zvinhu zvakanyatsomira sei hayi uqinisile uAndrew indaba leyi indaba emangalisayo siyazi ukuthi yebo bakhona abenza amadrama beqamba amanga abasebecinga imali ngezinye izinto abakwazi ukuthi yebo kuyayenzakala saka uthi siyenza amadrama kodwa ezinye izinto akasoma drama thembalizwi indaba adichasiswa ugogo yena uthi hayi yena akwenzayo ukujoyiniswa singathi ngubabazala wakhe ngendaba yokuthi umkakhe ubehamba senze isiwule soneso so wagcina esejoyina ukwenza ukuthi athola amandla okulungisa ubaba kodwa kujoyineni lokhu uhle wabaphakathi kwabanye phela abavuke ebusuku so ekuvukene ebusuku liyakwazi ukuthi ayisiko phela kuvuke ebusuku wokuchazeka leli hamba libulala abantu litshintshana lisenza so yindaba ekhona khathesi osokuhlupha ukuthi
sebulele abantu abaningi njalo nje abakukhulumayo ngithemba lezulu babechasisa ukuthi ngilichasisile abantu abafayo ngifuna ibhuku singathi libhuku lokuthi abale bhuku share lokuthaura bese asikasoko nawo imanzira ndaita ndekuti vakamangarirana ikatomboenda kumatare edzimhosva saka naizvozvo kana nawo yatosvika kumatare edzimhosva uyezve yakapera ka hatidi kukangasa nyaya dzinenge dziri mumatare edzimhosva asi semanzwiro ataita yakapera saka mangwana kasoko takudaka kumboenda kune vacho vakavamhangarira tinzwewo kuti kuvhunduka chati kwatara asi mune katurikwa here kunzima ngoba indaba le iyahlupa sikhuluma nje ngoba ugogo kalali khathesi limbone nje busuku bayamuchaya kuthiwa ngezinduku zabo bathi sesifuna umuntu khathesi sikhuluma nje uthi uphiwe amalanga ukuthi lungisisa ngoba sifuna umntwana lo and umntwana ofunekayo kuthiwa ukobulawayo njalo nje yena asikhuluma nje uyagula sebefuna omunye umntwana abanye bebesithi kuthiwa ukuqina kuthiwa usiphi inyama encakileyo inyama encane thina sikuphe abantu abaqinileyo so sesifuna lo bakhombele bodwa yena yikho lapha la khona athi haya akwenza ukuthi lithathe lo so yindaba abadonselana layo ukuthi kanti lina selifuna omunye mina ngalipha yini bona bathi owasipha yena kasimufuni sifuna lo ngoba kungani kabasuthisekanga ngenyama yangikhona sikhuluma nje indaba le isemakhoti yake hambe emakhoti bese behluphana labanye ukuthi balungise indaba le so thina sizama ukuthi sike sizama ukukhuluma lalabo abakhulumayo emakhoti ukuthi bona labo bakuchazisa besithini sayazi ukuthi akumelanga sizwe one side rufaro kwa muri amen rufaro kwa muri nasi andisuda kutaura segombo nasi ndoda kutaura ndiri kudzisvondo madzibaba neshamba munhu wamwari chinondishungurudza inini nekundivhiringidza ndechekuti wakamboona kuwanda kwakaita machechi emweya edo maroma methodist anglican dzechipostori ukaona vanhu vese vachinamata so unoti mwari vanofara asika zvinoita here kuti nhasi zvavataura ndizvo zvavari kutaura mangwana ndizvo zvavataura kuswera mangwana zvichidaro ndo condition yacho mamira inenge yakaita here kana kuti itotoda kutofaini chunwawo ipapo tinzwise sezvo tisina kuenda hedu kuchikoro chekuti tidzidzire kurapa plus chimwe chinhu vanhu chavanofanira kunzwisisa ndechekuti kazhinji mukaona munhu akutaura anenge atauri kana zvinhu zvose zviri right ataure gogo vekwamusama vakazotaura moto wakubvira vanga vakutadza kurara ivo vachibvira pavanga wakamira vachibvira ndosaka vakazoti dai panga pasina zvakaitika izvozvo atembofa takazviziva naizvozvo soko ndiri kuona kunze kwedu kwasviba chirongwa chedu chiri kuendera mberi asi nhasi uno takumbogomera pano wathi phela thina ngendaba yelanga selichonile sizathu ukucina lapha siphenduke njalo silipha okunye okugcweleyo sizama ukulandelisisa indaba leyi okwanamhlanje lizazama ukulalela lizukuthi kuqale njani bese sizalipha enye indaba zuva nezuva rine zvaro nhasi rarimwe zuva halichoni ilanga kule ndaba azviite hayi indaba zigcwele kodwa phela sizwa abantu becomplain ukuthi kobulawa libuyi kumbe kubobulawa kalisibizi tiri kuuya asi kubulawa takamboti fambe but takaona kuti vanhu veko vanoda kuedza kusafukura apkastereki vanoda kuita secret zvokuti ndoona kuti panapa tawesta mafuta edu asi hazviro kuti hazvisi kuitika izvozvo kwakatoipa ngoba thina vantu lingasibiza lani lisitshela ukuthi lapha ngoba asisoke sifike emuzini wenyu sithi hayi usizwe kuthiwa kulalokho kodwa lani nxa lizwile liyasibiza chetothi avasikuti dedza hama dzedu vari kunakidzwa nezvekunoku ivo havasitobhotidedza ukuthi kune chakati kwakuita kunge kune vatsvene asi ari matambudziko chete pakaipa senguva dzese mhuri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrewmas media Drewmas media taking you another level. Goodbye my friends, goodbye my
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!